Hi guys, welcome to our channel. Guys, nyaya yandauya nayo haisi nyaya yakanaka, inyaya inosiririsa, inonzwisa tsitsi. Pane mukomana wekubhindura anonzi Ruza, ane makore 19, auraya mai vake nebanga, vane 55 years guys. It's not a good thing. Nyaya yachona yaitikira kuTrojan mine, asi problem iripo ndeyekuti iripo ndeyekuti zviri kunzi mukomana yanga achiita kunge anga nemaspirits yanga achiita kunge ane masimba ekuti nyange akabatwa nevanhu vakawanda sei anogona kuita se vakandira uko vese. Saka handizivi kuti makambosangana navo here vanhu vakadaro, vanowana masimba aya anga asingaiti aya. Saka zviri kunzi angobata mai vake nambva avauraya nebanga. After that, paauraya mai vake nebanga, nambva naye aita senambva atora banga nambva azvicheka paruoko apa. Saka mapurisa adedzwa akauya achimhanya, paasvika amuwana asi akangovata pasi, abuda ropa rakawandisa guys. Saka nyaya yaitika ndeyekuti mapurisa azomutora akamumhanyisa kuchipatara ndiko kwaiti ndokwasvika akafira. Asi zviri kunzi atanga auraya mai vake nambva azozviuraya. Vanomuziva vakawanda vari kudedzera kuti anga aita kunge ane maspirits, anga aita kunge munhu ane shavi anosvikirwa. Vanoti kana akasvikirwa owana masimba aya ekuti nyange makasimba sei, nyange makawanda sei, hamumbofi makamukwanisa. Asi pane vamwewo vanga vachidedzera kuti anenge anga achishandisa madrugs. Saka guys, it's not me kuti ndiri kureva izvozvo, asi pane vamwe vanga vachireva izvozvo kuti anogona kunge anga achishandisa madrugs. Saka I don't know guys, please comment down below motiudzawo kuti aripo here anomuziva mukomana, atiudzewo nyaya izere kuti anoshandisa madrugs kana kuti anga achisvikirwa nemashai. Please don't forget to subscribe.